mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so: mainge muri mugore ra2016, ipapo ndikangoti maybe ndainge ndava about 4 months kubva zvandainge ndakauyawo kuno kuSouth Africa ndichibva kuJoni nemurume wangu. Ndokubva tachizotanga kugara pane rimwe komboni. Saka pakomboni apa painge paina vamwe madzibaba ava mukomana ashe chaingonzwa zvichinzi vaimbobatsira, but mushure mekunge vazotanga kuita zvekudanana nevakadzi vevanhu, then ndokubva vachizongotangawo kungoitawo zvefake vachingokara mari chete. Kunyangwe apo pavakazotiitirawo go back to sender, vamwe vandainge ndava kuwirirana navo papurazi ipapo vakatoti tainge tadyirwa mari. Iniwo handina kana kumbofungidzira kuti kubva ipapo patakaitirwa go back to sender tichitongodhautawo kuti munhu uyu zvechokwadi anobatsira here kana kuti kwete. This was after papurazi apa painge pachida kuitwa chigumuro. Saka murume wangu iyewo ainge achitya kuti zvimwe kuda aikwanisa kuzodzingwa basa tikatambura apa. Iye ainge achiri munyowani pabasa zvekuti aisatombotarisira kuti ainge achazoramba achishanda. Saka madzibaba ava takangoenda tikanovanokera mushure mekunge tapererwa, ndokubva tavaudza kuti tainge tichida kuti vange vachitibatsira. Saka takati tapinda mumba mavo, ndokubva vachizotanga kutibatsira paya. Vakabva vazotiudza kuti isusu kwedu ndo kwainge kuine problem, kusaidi kwangu hanzi pane vamwe bankuru ava ivo vainge vaine chikwambo. Zvino chikwambo ichocho chaitenderera mumhuri chichirara nevana vose vasikana, chinozokonzeresa kuti murume uyo waunenge ugere naye ange achizotevererwa nemhepo, because chikwambo ichocho chinenge chichisiya vakati wakaita honye mandiri kana chikauya musi iwoyo chichida kurara neni. Uye zvekare murume wangu paanozouyawo achinosangana neni, then chikwambo chiya chinenge chasiya hunye, iyewo obva atora tsvina iyaya iyo inozokonzeresa kuti ange achizosangana nemweya wejambwa nemunyama. So mukomana ashe apo pandakaudzwa izvozvo ndakabvumirana nazvo, because bankuru vangu ava kunyangwe pakafa baba havana kana kutombouya kurufu rwababa, ende taitongofungidzira kuti ivo ndivo vainge vaine chekuita nekufa kwababa vangu. But sezvo tainge takaudzwa kuti munhu wacho ainge achitibatsira, chaaingogona chete kufembera, asi kuti ange achizokupa zambuko ainge asingachazokwanise kukupa zambuko. So mukomana ashe takangopiwawo minamato yatakanzi tinge tichishandisa kwemazuva 3. Mushure mekunge tashandisa minamato iya kwemazuva 3, ndipo apo patakabva tachizoita go back to sender. Ndinorangarira kuti go back to sender iyi takaiita mainge muri mumunda, ndo matakanoiitira go back to sender. Ipapo papurazi patainge tichishanda painge paine mombe, saka murungu uyu aipota achirima chibage obva achizogadzira chikafu chemombe. Takapindamo mumunda muya tikafamba mukoma apa kwainge kuri usiku, ndingangoti zvimwe kuda kuma 10 PM tisina kana kubadidza malights, achiti zvose taifanira kuti tinge tichizviita murima. Iye akati tainge tagona tikauya kwaari iri nguva iyoyo yechibage, nekuti bankuru apo pavakanoromba hanzi vakanorombawo iri nguva yacho iyoyo yechibage. Mushure mekunge varomba ndipo apo pavakabva vachizoenda mumunda. Vakaenda mumunda ndokubva vachizonocherera chimwe chibhodhoro ichi muchibhodhoro macho ndo mavainge vakanyora chipepa chavakanyora vachiri kun'anga yacho yakavarombesa. Kwava kunyora kuti wose mwanasikana uyo achazvarwa mudzinza, wose uyo ane ropa rakafanana neropa rinofamba mutsinga dzangu, ropa iroro ndo richazova connection kune chikwambo changu. Ndokubva vazoudza chikwambo chavo icho chavakatiti chinogara mubhodhoro kuti chinge chichizoronda chichitevedzera vanasikana vose avo vanoberekwa mumhuri
uye zvekare nevanakomana vanoberekwa mumhuri, nekuti zvikwambo izvi hanzi pavakazvitora zvainge zviri zviviri, asi zvakabva zvachizoberekana zvakazotanga kukonzeresa maproblems. So ndo go back to sender iyoyo yatakaita. Patakaitawo go back to sender, ndainge ndakanzi ndinge ndichinyora zita rabanguru, ndakanyora zita ravo zvekare neseinemu. Mushure mekunge ndanyora zita neseinemu, ndokubva ndachizonyorawo kuti ndainge ndazvisunungura, uye zvekare ndainge ndasunungura dzinza. Zvose zvavainge vakadeketerera pamusoro pedzinza redu zvaifanira kuti zvinge zvichidzokera kwavari ivo, nekuti isu sevana tainge tisina kana chatainge takambovatadzira. So mukomana ashi ndakanyora chipepa chiya ndokubva ndachikanda mubhodhoro. Iyewo murume wangu ainge aine bhodhoro rake. Zvino ainge akanzi mubhodhoro umu aifanira kuti ange achizonyorawo zvaainge achida kuti zvinge zvichizoitika. Ainge akanyora zita rangu uye zvekare nezita rake neseinemu. Akabva ati uyu mudzimai wangu wandakaroora, vabereki vake vanondiziva, vakagamuchira pfuma yangu. Dai kwanga kuri kunzi ainge akaroorwa zvavainge vachiziva ivo, havaizobvuma kuti vange vachigamuchira pfuma inenge ichibva kwandiri. Zvino kana vabereki vake vakamuzvara kana vakagamuchira pfuma iyo yandakaenda nayo ndakabata ndichiti uyu mwana wenyu ndinoda kuti ange achizova mukadzi wangu, zvinoreva kuti hakuna umwe munhu ane kodzero yekuti ange achiuya achizoti uyu name hidden mukadzi wangu. Kune uyo akarohodza mukadzi wangu, vabereki vake vasingazvizivi, iye ange asingazvizivi, uye kune munhu anoroorwa here iye asingazvizivi uye zvekare asipo, asina kubvumirana nazvo. Saka uyu mukadzi wangu zvinozivikanwa nemidzimu yake nemidzimu yangu. Saka kana kuine murume uyo akatorerwa pfuma neuyo akamutorera pfuma achinzi ndakupa mukadzi, ngaaende ikoko anobvunza pfuma yake kune uyo akadya pfuma yake. Ini ndisiyei nemudzimai wangu. Ndokubva akanda zvekare nemucheka nekabakatwa kainge kari kadiki katainge takatenga. Saka ndo go back to sender yatakaita. Mushure mekunge taita saizvozvo tadzoka kukomboni manje, ndipo apo pavakati parimwe bhodhoro iri vane zvavakaisa mukati, ndokubva vazoisa zvekare nemari vachiti ivo kuputika kwainge kuchazoita bhodhoro racho iroro ndo kuzovhondoka kwachainge chichazoita chichidzokera kumuridzi iri go back to sender. Vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichikumbirira vose vemudzinza zvinge zvichidzokera kuna banguru, kana kuri kunzi ndivo zvechokwadi vainge vachitishinhira kuti mari dzedu dzatinobata dzisambofa kana dzakashanda. So mukomana ashi ndakabva ndachizodeketerera uye zvekare ndichitukirira mukoma. After that ndipo apo pandakabva ndachizonzwa bhodhoro riya rava kushinyira. Ndakavapa madzibaba bhodhoro riya vakabva vatora mucheka wavo wainge uri weyelo vakabva variputira, vakabva vati izvezvi bhodhoro iri richaputika. Kana rikasaputika zvinoreva kuti go back to sender yedu inenge isina kuita. Rakaputika mukoma, ndokubva patotanga kutobaka moto. Vakabva vati zvaita. Vakabva vazopa murume wangu vakati ange achifamba ange achizoenda kunorikanda mumvura bhodhoro riya iro nemucheka zvose izvozvo. Akabva achizoita saizvozvo, but nekuda kwekuti tainge tigere kumapurazi akazotya kuti ange achizoenda kurwizi, ndokubva achizongonokanda mune chimwe chitengi, ndo maakangonokanda zvinhu zviya ndokubva adzoka zvake. Takararama mukoma kuzonosvikawo tichizongosiyawo basa papurazi paya mushure mekunge murume wangu atsvakirwawo basa nevamwe sekuru. Tikatanga kugara mulocation kunova kuri iko ndiko kwatinogara kusvika pari nhasi. So hatina kana kumbofungidzira kuti go back to sender iyo yatakasoita kudhara yainge ichazoshanda. Go back to sender iyi mukoma payakazoshanda mainge muri muna February. So kutanga kwegore ndakangonzwa zvichingonditi dai wambotsanya. Saka ndine imwe kazeni yangu uyo anoenda kune imwe church itori nemukurumbira iri Pentecostal. Vazhinji vanongoiziva vachiti church yekuchema. Saka ivo vanowanzo kuenda pamutsanyo kwemazuva 10. Saka ndakangonzwa zvichinditi dai wambotsanya naye mukoma. Ndakaita 10 days ndichishingirira
apa dzimwe nguva ndaiti kana ndiri kubasa seapo patainge tava kuda kunopedzisa ma10 days acho ndainzwa zvichinyatsokurwadza kuti ndinge ndichitsanya muswere wese wezuva. Kana murungu wangu akatondibvunza kuti ko sei usiri kuda kudya nekuti takavhura uri musi wa3, ndikabva ndachizoti iri nguva yebreakfast vamwe vachidya, inini hangu ndainge ndakagara panze ndichiverenga hangu bhaibheri mufoni mangu. Akazondibvunza akabva ati ndanga ndichifungidzira kuti zvimwe kuda wakaramwa iwe nekuti ndanonoka kukupai mabhonasi enyu ekutanga kwegore. Ndikazomuudza kuti I am fasting and I am praying. Zvikamufadza. Mukomanashi January akati achinopera akabva ati I want to bless you, ndokubva azondiwedzera pay. Kunondiwedzera kwaakaita pay mukoma, murume wangu achinosanganawo negood luck, ndokubva achizonzi nemurungu wake uyo waanoshandira, ndanga ndichida kutengesa motikari iyi, saka ndichida kuitengesa. Ndipo apo pandangonzwawo voice rako kuti Andrew, saka ndafunga kuti ndige ndichikutengesera motikari iyi. Asi motikari iyi iyo inodhura, ndinozviziva kuti unge uchizowana mari yekutenga motikari zvinokwanisa kukuremera. Saka zvandichaita motikari iyi ndichazopota ndichikubatira mari pashoma, asi nekuda kwekuti ndinokutemba ndoda kutogara ndatochinjisa mapepa emotikari kuitira kuti ikazosangana nezvainenge yasangana nazvo handidi kuti ndinge ndichizopinda bhizi. Mukomanashi kutaura kudai so, inini nemurume wangu tatova nemotikari VW Amarok double cab yainge imbori yemurungu, iyo yatakatengeserwa nemurungu. Mukoma apa ari kubata zvake mari yacho pashoma, haina kana kumbowanda. Akati handidi kuti ndinge ndichikuomesera kuti unge uchizotadza kuwana mari yekudya nekubhadhara rent, saka ndichangoibata hangu pashoma. Mukomanashi mushure mekunge zvose izvi zvaiitika, bangukuru one day vakandifonera vachingopopota kushaya kuziva kuti vainge vachipopoterei, vakabva vandibloka. Ndo pandakabva ndachizorota mukoma. Hope dzandakarota dzainge dziri very strange. Ndakarota nemurume wangu tichitofamba, ndokubva tadzokera kuprazi kuya tikabva tatanga kufamba. Asi tichifamba mukoma tainge tichiona bangukuru vainge vachingokrosa road vari kumberi kwedu, vachiti vakakrosa vobva vaita sekunge vanenge vatiteera muteyo. Patinenge tava kuda kusvika apo pavanenge vatiteera muteyo, paibva pabaka chaedza chekuti taitoona kutoti ivo bangukuru vanenge vatiisira trap. Mukomanachi takafamba vachingotidzivisa kudaro kuzonosvika. Tasvika pamunda uya ndo pandakabva ndati munda uyu ndauziva. Ndo pandakarangarira ndiriko kuhope kuti ndo mumunda umo matainge takacherera mabhodhoro aya nebakatwa iro ratainge takashandisa pago back to sender. Takabva tatanga kufamba mukoma tichitsvaka. Ivo vainge vasingadi kuti panzvimbo paya patainge takacherera mabhodhoro aya tinge tichipaona, asi takazongopaona nekuti ndakaona kamwe kalaiti kainge kachingoti ngai kachivaima. Ndikabva ndati ngatifambei tinge tichienda uko kune kalaiti kari kuvaima. Takazoti tasvika paya painge paine kalaiti mukoma, ndo pandakabva ndachizoona kuti painge pachipfungaira chiutsi pachiita sekunge painge pachida kuputika. Pakati pachida kuputika kudaro ndipo apo pandakazonyatsokuvaona ivo bangukuru. Asi bangukuru ava pavakauya patainge tiri vaitita sekunge vainge vachidawo kutoziva kuti ko panzvimbo ipapo tainge tapawana sei, because ivo vairakidza kuti vainge vatova nemakore vachingopatsvaka chete panzvimbo apo patainge takacherera mabhodhoro atakashandisa for go back to sender. Vakauya ndokubva vachizotarisa. Pavakaona kuti painge pava kuda kuputika, vakamhanya vakabva vachizodzoka vakapfeka rimwe zijaketi. Saka muzijaketi umu mukoma mainge muine zvinhu zvainge zvakawanda. Ndokubva vatanga kuburitsa vana vavo. I don't know how to explain it, but vaiburitsa vana vavo mune rimwe zijaketi ravainge vakapfeka, rakareba riri reblack, vachiita zvekuvhovhomora vana vavo one by one. Saka vaiti kana vakavhovhomora mwana uyo wavanenge vavhovhomora vobva vachizonomuradzika pamusoro pepa nzvimbo paya apo painge
pachida kuputika, kana kuri kunzi vakanzwa pachingoramba pachingoshinyira, vaibva vatora mwana wavo uya wavanenge vavhovhomora mujaketi mavo vobva vazomudzosera zvekare kuzonosvika vachizotora umwe mwana wavo mulast born uyo ainge ari kuCape Town panguva yacho, but pari zvino ari mujeri hake nekuda kwekuti akazoponda umwe mukaradhi apo paainge amuwanikidza aine girlfriend apa. Girlfriend racho rainge ritori remuno muSouth Africa, muxosa zvake chembere yekwane uyo waainge achifambidzana naye kwava kutoponda mukaradhi uya. Asi zvose izvi zvichiitika mukoma, nemurume wangu takatoona kutoti yainge iri go back to sender, because mangwana acho ndakazomuka ndichimuudza murume wangu kuti ndo hope dzandainge ndakarota idzodzo. Akatoti very interesting. Ndikatomuudza kutoti apo pavakazotora mwana wavo mukomana uyo ainge ari kuCape Town akazoponda mukaradhi, ndakatomuona mukoma vakamutora ndokubva vaita wekugarisa pamusoro pemabhodhoro aya awo ainge achishinyira achida kuputika. Mabhodhoro aya mukomanashi akangoramba achingoshinyira ndokubva ivo vazotiza. Vakatiza mukoma vakabva vati kwatiri, mukaramba muri ipapo hameno zvenyu. Asi ndakati ndichidawo kutiza, murume wangu ndokubva ati no, ngatisatizei, ndoda kuona kuti chichi chaitika. Bhodhoro rere rakaputika mukoma zvekuti cousin brother yangu naiyewo akabva aputika, kungosara musoro chete. Ndikabva ndapepuka ndichiita kurohwa nehana ndichidikitira kwava kumutsa murume. Ndikabva ndamuudza zvose izvo zvandainge ndarota. Hope idzi ndakadzirota, it was somewhere kumapast 4 am. Mukomanashi hapana kana kuzombopera mazuva ndo patakabva tachizonzwa kuti ainge aponda mukaradhi kuCape Town mushure mekunge abva kubasa. Hanzi kwava kuita mukadzi wake, like mukadzi wake uyo waainge akabva naye kuZimbabwe Raf, vanetsana kudaro. Hanzi akabuda because ainge achiti painge paine munhu ainge arequesta Bolt because ndo basa rake raainge achiita. Asi vakazongofonerwa vachiudzwa kuti hanzi ainge aponda. Murora ndiye akafonerwa akaudzwa kuti cousin brother yangu ainge aponda umwe mukaradhi nekuti akazoendako kumba uko kwainge kuchigara girlfriend yake yechixosa. Kwava kuona kuti ainge akatokempa zvake aine mukaradhi. Hanzi akangosvika nekungotora banga kwava kutomubaya same time. Mukaradhi uya hanzi akangofirapo pamubhedha apo paainge akarara because ainge akaita zvekurara nedumbu, iye akangosvika nekumubaya nechekugotsi uku. So akatosungwa mukoma ari mujeri kutaura kudai. So inini nemurume wangu tiri kutoona kuti go back to sender yatakaita panguva yacho iyoyo, go back to sender iyoyo inenge yakazoshanda even though takaiita a very long time ago. It is just that madzibaba ava mukoma kuti nditi ndichakwanisa kuvawana zvinotinetsei because taingoshanda tose papurazi pacho ipapo. Ndaitozviudza kuti maybe ndikazowana mukana because ikoko kupurazi uko kwatainge tichishanda tichigara zvekare panotoda makombi matatu. Ndinoti ndikabva mulocation then ndobva ndachizopinda mutown ndobva ndazoenda kune rimwe location. Kulocation ikoko ndokwandinozokwanisa kubata makombi kana kuita zvekuhaika ndichienda kokupurazi ikoko kwatainge tichimboshanda. So ndikawana nguva ndichazomboendako, but I don't think kuti vachiriko ikoko because ndakazongonzwa zvichinzi vakadzingwa basa mushure mekunge tava kugara mulocation. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi go back to sender iyo yatakaita a very long time ago. Go back to sender iyoyo yakazoputika zvamanje manje. Apa yaputika kudaro mwana wabankuru vacho avo vataitoziva kuti ndo vakaromba vanotishandisa akabva abaya umwe mukaradhi iye ndokubva atofa. Hei, zvakangooma hazvo veduwe. Zvinoreva izvo kuti bankuru ava pavainge vari busy vachiburitsa vana vavo kubva muzijaketi vachivaisa pamusoro pemabhodhoro iwawo ainge achishinyira, bankuru ivavo vaitoziva izvo zvavainge vachiita zvavo.
Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.